Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, musakanganwa kufollow our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV pamwe chete neour WhatsApp channel kwatinokanda mamwe ma-updates. So ladies and gentlemen, nyaya ndauya nayo inyaya iri sensitive, inova nyaya yakaitika kubhindura kwamusana panonzi pamanhenga, apo young couple yakanetsana zvakazosvika kuti murume wacho acheke mukadzi nebanga. Tendai Kanengoni ane makore 25 years dzekuberekwa ari parani mushure mekucheka mukadzi wake Rutendo Mano manheru emusi weSunday 20 April 2025. So murume uyu anonzi Tendai Kanengoni ari pawanted, mapurisa ari mubishi kumutsvaga. Kana paine anoziva kwaari kana amuona, zivisai mapurisa ari pedyo nemi. Tendai anonzi iye anobva kuMurembe ndiko kumusha kwake, uye anoita basa rekugadzira mota zvichireva kuti ndimakanika. Tendai anonzi iye akanga awana basa rekugadzira mota kuTanzania ndiko kwaanga ava kushanda. So musi waakadzoka musi weSunday 20 April 2025 ndipo paakasiya acheka mukadzi ndokutiza. Mukadzi akatozopona mushure mekunge ashevedzera rubatsiro kumaneighbors ayo akazomurandutsira. Tendai akasiya acheka mukadzi mumusoro, kumusana pamwe chete neparuoko achishandisa banga. Mukadzi wake Rutendo Mano akazonosonwa mastitch 17 mumusoro uye 37 kumusana. So ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. More updates are coming. Asi ndapota ndakomekedzwa nehama dzenyakuchekwa nebanga vakati nhai tibatsireiwo mhondi iyi inge ichibatwa zvayakasiya yaita zvakaomarara. So ladies and gentlemen, batsiraiwo mhuri yekwamano yakachekerwa mwana naTendai Kanengoni. Ngatisangane mucomment section.